A street kid popularly known as Most Wanted at the Coppacabana bus terminus in Harare is facing murder charges after he and his gang attacked and murdered a 57-year-old man in Harare CBD. Kusangana kwatruita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinenge ndichimhanya nayo zuva nezuva pano. Uyewo muri yeZimbabwe musakanganwawo kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV pamwe chete nemamwe masocial media handles edu. Muri yeZimbabwe nyaya yandadzoka nayo inyaya inosiririsa, nyaya yakaitika muguta reHarare nemusi wa15 January 2024, apo mumwe murume wechidiki ane makore 20 ekuberekwa, zita rake rekuberekwa achinzi iye Takudzwa Mombe Shora asi remadunhurirwa achinzi Most Wanted, uyo anova street kid rinowanikwa iro parengi yeCoppacabana. Nemusi wa15 January Takudzwa nevamwe vake vakawana mumwe murume ane 57 years dzekuberekwa anobva iye kudziva rasekwa anonzi Forbes Jile, uyo akabva mubhawa reBig Apple achiti aende kunokwira kombi yekuenda kumba. Then Takudzwa nevamwe vake vakatera Jile uyu vachida kumubira zvaainge akabata. Zvisinei Takudzwa akasvika ndokusvikosairira Forbes Jile uye ndokudonha pasi. Then Forbes Jile awira pasi kudaro, Takudzwa nevamwe vake vakatanga kumurova vachimumanikidza kuti vamupe ivo bhegi raainge ainaro. Then Takudzwa negengi rake mukurova kwavaiita Forbes uku vakazosvika ivo pakukunda kumutorerawo bhegi rake raiva riine cellphone itel 70 pamwe chete nemari inokwana iyo kuita $10. Kurohwa kwakaitwa Jile panguva iyi akanga asina kufa, akangorohwa akadonha pasi, asi zvisinei papera chinguva mamwe street kids ndo akazodiscover bhodhi yaJile iri pasi, ndokumhanya kuudza mapurisa kuti pane chiitiko chaitika, ndokutorwa nemapurisa akaendeswa kuchipatara, asi akanga atova chando kare. So Takudzwa akazokwanisa kunge achibatwa nemapurisa ari parengi yeCoppacabana, apo akatanga mhirizhonga akatosvika pakuruma mumwe mupurisa chigunwe achifunga kuti zvimwe angasiyiwe, asi yakanga yatodeuka kare. Zvisinei Takudzwa ari kutongerwa iye mhosva yake yemedha, asi vamwe vake vari pakutiza kutaura kwatiri kuita. Muri yeZimbabwe uri iwe mutongi gava unoitongawo sei? Uyewo vana baba ngati avoidei kubuda mumabhawa nguva dzakanopera-pera, especially mabhawa emutown iwaya ane mastreet kid, and mastreet kid acho ari kuzotena kuita matsotsi vozosvika pakubira nekuuraya vanhu saizvozvi. Muri yeZimbabwe ngasangane mucomment section muchitidzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.